Not on residents and ZANU-PF supporters were warned against the voting Themba Mliswa, who was described as a womanizer, problem child, and a political prostitute who needs to be castrated. This was said by the ruling party political commissar Xavier Kasukwere. In the upcoming Norton by-election, Themba Mliswa will be contesting against ZANU-PF's Ronald Chindeza and Deputy Chingozo of the National Constitutional Assembly on the 22nd of October. Mutzorero wezana yuda zekare mudo uitemba kan TFDC kana tuti debati mama mazo anzi diriyat anzi kutwa kwa nukuma yati kutwa kwa MP ai musapin zwefanya yati kumbu kama nuka kwa kumbu ka siya imwe ya waka ipa wawie demeka kanari burude ma bikirai wawa ritatari kere demsangu bano amadiwa babereki chadoksira indechekuti tiriteze zanupf taona zve mazuro kwazvo zvirwadzo zvenyu roni kanzuru nayo but kanzuru yacho haina mano shamwana kanzuru iri pano inotoenda nekupu vanhu vachena nekupu yakangopindawo kundongo mari neunda Ebona kuzeza, ebona kuchika to bring the council into order. Yes. As MP, speak on behalf of the people and be honest. Yes. Senza nevanhu, usatye kutaura zviri mukati mevanhu kwatiri vatungamiri. Council hapana mvura kuwana. Raya basa iroro. Mabhoro otosimba mwana wamambo kutaura nema minister, vana amai mchimuri, vakurovere mvura iiswe, vanhu vangafende nyota. Varutambura vapidza vanga vachitiva nekanzuru ai hakuna chiriko handei mberi nekuvaka nyika yedu handei mberi vana amai nekuita mabasa akanaka iwe uri MP ari pedyo neHarare makabhiji havafane kugumira pano aya panoda kuitwa pfungwa dzakachenjera roni nehove dziri kutaurwa idzi hadzingarambe dziri muroni unotsvagawo zvimacool books zvinoiswa maice chimushini choitwa maice pano vabereki vachengete hove beyond one day vachitengesera vanhu vakawanda ndo inonzi kufunga business ikoko hazvitwe nepati yatsvangirai hazvitwe namushumani karikoga amadiwa mungambovhota muti ndawanawo kuku usatere chigumbu teera mwoyo wako Famba ni wakawana. Famba ni zanu pia. Zwa 22 senda sera kande mfana. Haruku babutimu ya gushungu. Ya mkani. Ino kowe sabora. Pati evanu, pati ondo, pati efu. Kwete pati evalet. Kwete pati noise. Ine urongo amandiwa. Nema tie kazaka kanu. Nenya evanu haripa bawa. Ifo ni mwechete mangwana. Toa uzata aiwa. Ora pasi. Ko varipo ivavo vari kutengesa vaipei. Vana amai vari kutengesa vane kubika sadzambawa. Wamawana Harare ndiani. Hatida hapa Harare. Hatida hapa Hurumbwe. Kuya kukanganisa vanhu muno. My comrades, aikona kuvhotera Pimpindoga. Mushumani karikoga hakana chakanoburitsa hatisi kutsvaga basa kuti munhu awane basa tiri kutsvaga munhu anomirira vanhu vagare zvakanaka ZANU-PF ndo iri kutonga nyika ino kubva kuna Zambezi kusvika Limpopo kubva Plumtree kusvika Border Post for Border Post dara mugaba ari pachi zvino makatumira nyururwa imwe chete inotaurana nemurukova anoti ndiri independent buru buru risina mukadzi uda utsvagei kuno kuna vakadzi vevanhu vane varume oda kuya kutaura kuti iwe buru hatisi kutsvaga buru pano hapasi kudiwa mombe pano pari kudiwa Roni Chindeza MP candidate wavanhu kwete handiri buru buru ripi waona asiri buru ipapa ndiani Roni Chindeza ngaatenge bhadhiso
Tika gaziri zani. Wana mai wana baba mzo 22 temba ngaro energy. Badizo. Wana violence. Kusanyara. Kuuya kwa msangano panele zani pe vakagara ipapo. Kuditie gaziri kandwe muno vanhu vagumbukire zani pe ine urombo ma comrades. Andi zozo toda izozo. Toda campaign is not violence. Toda campaign is peaceful. Tauri la vanhu tauri kuvaitira. Aikona kutanga wazadza maziso nemhiripiri. Woti right, ndakutsvagirai mhiripiri kana mvura yekugeza maziso kwete. Temba Muliswa is a problem child. He is a factory fool. Akarapike kana chiri chirwere ari kuna na AIDS musoro ikoko. Ndota ichi. Hapana kwanza ugara na vanhu achivaka nyika kwete. Apa ndarwa neuyu. Mangwana ndarwa neuyu. Andenga ari kubhora atandwa kutimbare. Amuka aenda kukiriketa atandaniswa. Aenda kweji atandwa nachiyangwa. Abva kwauya kuzani pefu atandwa nezani pefu. Amuka kwamai mjura atandaniswa ikoko. Amuka akatsvangira yaakupisa matransforma manje. You are watching ZimDI TV. MP anomira navo. Vari kuda MP ane rudo navo. Vari kuda MP ane nguva navo. Kana waenda kuparliament uri kunozunza kuti uvaigiri kuno. Uri kunozunza vana amai vari kuita mabasa ezvamaoko vasumuke. Ndichati kuna mai ino ndichivakumbire svondo rino risati rapera vauyewo pano newe candidate minister wedu wesmes titsvagetsigiro inopihwa madzimai ari kuita mabasa. Toenda pamberi comrade Roni mahwindi nemacombi driver ndeako unotaura ukane mapurisa takuenda kuelection kuti akomana dzorai bhumbu kumashure regai makombi ambofambawo vanhu vaiamgamoe vasatsvangirai Roni kuno town yako i ndo ine vanhu vari kuita basa murukova vakawanda ndo pane national parks inoadzvanya pasi petsoka vari kuraura murukova umu zvakwaurisa MP umirire vanhu macooperative magroups vakwanise kuraura zvakanaka vaitirewo mari maoko avo pane mapemits anopihwa apo iwe saMP weZanu PF ndiwe chete unogona kuenda kuna mai Muchinguri minista weZanu PF wota amai ndiwedzereiwo wavakumbira zvekare svondo rino risati rapera randiri kupinda mangwana vauye kuno vataure nevanhu vari kudawo kupinda murukova wenyu Roni Chindedza watiri kuti musi wa 22 October Roni Panyanga vafana nepano mayuthi edu vana amai vana baba zivai kuti musi iwoyo chiramba asara isai mwana achakumirirai zvakasimba kuda reparamendi naachakaa nadredha zvembanje Roni Panyanga Roni pachi vana amai vaakurova madoma senyu Roni pachi Panyanga vari pabhawa Roni pachi vasikabhuru hama dzangu ndatenda chairman matipa mukana pano mataura zvichemo zvevabereki pano mataura zviri kurwadza vanhu pano regai ndivewo kutanga kubvuma sapolitical komisa weZanu PF tatichataura nechekuti dzimweni dzenguva tinoita hangari You are watching ZimDI TV.